didi ndakazomuramba yanditire boss zvamunoita vanhu kadzi ndizvoti pamunotena 26 27 28 mune muchita life tichine life pamunozotena 30 motanga tisinge makupanika up to 33 then pamunotena 36 hamene ndi mahope inobve between 36 and 40 I've got plenty of time. Life begins with I've got plenty of time. Before you find out you got 38 still hauna munhu. By the age of 37 unofanga wanga watova nemunhu profile yemunhu unoda and uchihang around profile iyoyo kunonzi kuhang around kuita so kana usina short murume ndiyo unoda you hang around those need boys zino hang around iwo boys lokupinza mukitchen asingarevesi kutokubvisira pama chako akakuholder zero ari kuseri kwekoma inonzi placeholder vanhurume they are very very good kukuita placeholder unoitwa placeholder for years and years vaya vanozororwa after 5 years vanenge vangoitawo lucky kuti munhu aicheka achitsvaka type yaanoda because type dzacho hadziwanike achitsvaka type yaanoda kusvika tozongoti zvandotochembera wozongoti vyatichati iwo bvati yes zvangu zvakaita no munhu anokuda chacho anokuroora mangwana. Let me tell you girls, ndaenda manje kuzibhati rangu iro ndakunorara. Munhu anokuda murume anokudaka can marry you even tomorrow. I know kuti muri kufunga ndojoka but munhu anokuda a guy ari serious nokukuda anokubvunza zvinhu zvakadai so right. Munhu anokubvunza status, dzimwe nguva anokubvunza status chacho ye blood kuti are you clean? Ivi unozvitora wandita hure no. Munhu anoda kuziva vamwe vacho vanotya kudani iko zvino unokwanisa kudani munhu ari positive mukagara mese but vamwe vacho vanotya kuti handingadani munhu ari saka andingazodi kuwaste time yake. Vamwe vacho achadaita vana, vamwe vacho andingada kuona maqualities ako eumadha. Kana uri murume haina kuti una varume vashoma vanowacha malive angu. Kana uri murume shamwari it's so easy. Cheka mukadzi wauri kutamba naye kuti anochengeta vabereki vake sei nevana vake. Kana asingakuratidze vana boss vakadza kuti I can't show you my kids unozondichinjira ndaneta nokushuva vana mai, which is fair. But even pakutaura nyaya so kuno mukadzi wanongonzwa kuti uyu mukadzi ane discipline, vana vake vane discipline. Even achitaura kuti imi vana imi masiya musina kutaura panapa noise ndikavaya ikoko unobva unzi apa ndine mukadzi apa ndendaona mukadzi ane discipline. And then iwe unochinzwa kuti but usarova vana andina newewo mukadzi unonzwa murume anokuti no who cares for your kids vaasingazivi kuti vakazvarwa nani achikudza kuti no baby usadero vana nditi unobva unzwa kuti vamwe varume vanotoda vana vevanyu kudarika murume wenyu chaichai. I'm telling you. And those men are very few. This guy woman aruda kutengera mwana wangu present ye birthday baba vake chao vanoti wazora sei vachitadzatengera mwana present. Saka iwo kana uchida kuona kuti imba hii inogona kuvhima unoiona kuti yambouya yakabata tsoro here. Vazhinji venyu munoda kungopinda mulove musina mbowedza experience kuti hasi munhu uyu ari kuchengeta mai vake here. Okay, ndombirawo mapicha mai vako. It's so easy. Naiwe ndombona family yako papicture kwete kuenda kumba kwako. Kana kakupa opportunity kuenda kumba kwako, yes you can go. Tarisa kuti ari kutengera mai vake boots here, ari kutengera mbuya vake kana jacket here, kumba kwacho mai vacho vari kudyawo here, zvisvino mai vacho vari kupresent. Is he a family guy? Iwe unobva wafunga kuti achadzidzira pande shamwari. Hakuna munhu anodzidzira kuva family guy pauri. Zvinhu izvi zvagara zviri pauri izvo hazvisi zvinhu zvokuzotsvaka. So my advice is womana vema long distance avakava good luck, but distance and time unoza the longer ukaona relationship yako ichita 2 months musina kuonana yadoipa icrack inotyisa iyoyo. That's 2 months that only 2 weeks tells that kana muri local mese mugara ku Europe muchigara same city same country ukana relationship yako ichita 2 days
musina communication yamamboita nanyingori hai yadoipa, right? Distance, time, right? Ukaona munhu achigara London uchida naye uri kuEdinburgh, muchipedza 2 weeks musina kuonana, 3 weeks musina kuonana, mwedzi yadofa. Wese still kana ari South Africa uri kuUK, ukaona muchipedza 2 months 3 months 4 months musina kuonana, then 5 months. Listen, kana asina mapepe kuSouth Africa munogona sangana Tanzania, kana asina mapepe kuZimbabwe munogona sangana Botswana. But ukaona makuita gore musina kuonana, wangove shiri yangochengeteswa mazai, wanguva munhu yokuti hazvishande zvamuri kutaura izvozvo. Hakuna munhu anomboita gore wechirume asingazokuboniwe, asina kumwe kwaari kudya bonde inema ainema. Ende faith yenyu ndoida vanhukadzi, because mune faith. Murume wangu pamwe ari kuzvibata, iwe murume wako akuzvibata ari paSouth Africa pavakazara achigara a year and a half asati ambokuona iwo kuti vakazara. Shamwari, usazvifadza nenyama. Relationship netime zvofunga kufambira distance. Bvunza munhu wako imboti shamwari, imbotiradza passport yako iwe. Yes, udane nuri kuUK, ndombiromboonawo passport yako pakadhinjwa visa rokuti you are allowed to stay in the UK. Oh, passport yangu yakachengetwa neHome Office. Okay, so warozondiroora rini? Vamwe vacho vanenge vane 37 years vakaplana kuti ndodaita mwana 1 ndobva ndaretire zvangu. Apa murume ari kuti ndokuda apa ari kuhura kuUK kwacho nevamwe vasikana zvimwe ndokuda kana mapepa azoita ndoenda kutora iwe uringochembera uchingochembera before you find out wa 42, before you find out 43. Plan yako kuita mwana wokupedzisira 1 yadopera. Wanga wachidoramba nataniwe vanogara pedo newe, uchitoramba nataniwe vanogara pedo, ende vanatani vacho nanoti uchivaramba sange nhasi unoona atoenda. I'll be telling you the truth, guys. Murume chacha wekwalitika anogona kutongoenda moment yanomuramba yekuchimudadira anogona kutongopa. If I was a person, inini I'm that kind of guy. Ndinoda kuona mangwana chako chako, ndingatotora off kana ndakuda ndoda kuona mangwana tikataziva tinoklika kuti tiklike izvo tozoonana mwedzi wapera. Ukaona munhu anoda kuona newe mwedzi wapera haisati yanyatsopisa love ikapisa chainoita volcano kana yapisa haimiri kuti ndozoputika muna July. Volcano kana yapisa inoputika ipapo ndozvinoita love, especially varume. Vanhukadzi vangu handizivi, handinotaura nezvenyu. Vamwe vanoti I go slow. Shamari, ukaona uchiti go slow